DJ Holy Vogue. Yo! You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Murovero unenge uchiita ZANU-PF unenge ungoripo pakuda kuti ma-citizens vabohekane, vafinhukane. Ndo pamunoona paya vanopa vanhu mota, migwagwa isina kugadzirwa. Vopa vanhu mari, nyika isina magetsi. Vopanana matenda pachavo, vodya mari. Papera chinguva votanga kuchitukana pa-public domain. Vachitarisira kuti tivanzwire tsitsi toti tichasapota ningi, aiwa. Ndo pandogara ndichitaura pape ngatisvinurei mhuri yeZimbabwe, ngatidongorerei kuonera kuti murovero uyu hausiriwo. Zvamanje manje ichi chichazvimbisa ma-civil servants, chichazvimbisa masoja ana mukoma wedu, chichazvimbisa masinhamba, chichazvimbisa mushandi wese wehurumende. Handiti ndimi munovasapota, ndimi munoti kana takuda kupinda mumugwagwa munova nemboma muchitirova, chiona ihombe yavhurwa neZANU-PF apo. Kuoma kwakaita zvinhu kudai so havazvioni. Vanoona kuomerwa kwevene. But vene vanoomerwa sei kwevo vagara vari kutoba kudhara, vagara vari kutodya kudhara. But vanongoramba vachitutsirwa zvimwe zvinhu zviwande pamusoro. Zita rangu ndinonzi DJ Holy, ndinokuchingamidzai ku.5 Creative Studios. Ndenda totanga ndiri muchiki, ndine hasha, because murovero uyu hausiriwo uyu. Hakuna murovero wakadai so uri kuitwa neZANU-PF. Mnangagwa has approved mari kuti dziwedzerwe kuvashandi veZANU-PF. Yet ma-civil servants are struggling. Pakashata. Mawani. Ndakaona muna December vapiwa tumahamba tweturaisi netumanhikiriri nemasipo netumafuta vachipembera zvisingaite. Zvinhu zvinonzwisa tsitsi. Lecturer right now ari kutambira 230 ndo take home mari yaanoisa kumba. $200, which is 4,000 rands. Zvinonyadzisa. Yet uri kuti ndi lecturer akadzidza. Kwete umwe munhu zvake ari kutonotsvaira zvake kuZANU-PF headquarters uko. Ari kutongoswera akagara achitamba, achiswera achitituka paintaneti panapa. Ari kupiwa $700. Wakomana. Murovero wacho ndiwo here uyu uri kuitwa nebato reZANU-PF. Let me make this big so that we can all see zvandiri kutaura. Munyasonzwisisa tifambirane pamwe chete. Zvikanzi President Mnangagwa improves ZANU-PF workers' salary. Mnangagwa hanzi improve ZANU-PF workers' salary. Vaita sei? Murovero upi wavaita? Ndo wandauya nawo pachitubu kuti ndikuratidzei kuti zviri kufamba sei uye zvakamira sei. Zvikanzi the lowest pay achanga achipiwa mari yepasi yekupedzisira achanga achipiwa $700 per month. $700 per month. Ko vakuru vacho, ma-seniors ne-politburo members vachange vachipiwa mari. Ma-senior officials, they will be getting $3,500 per month.
$3,500 US per month. Iwe ma-1 aya ma-adjustments acho aitwa abva ku 50 to 300% increase, kukwidzwa kwemasalari avo kubva pa 50% kusvika pa 300% kana kuvaka kuyacho kwevene vacho kana vachivaka vachidaro kana ma-1 aya zvikanzi last year Ford Ranger vehicles for directors, central committee members and departments. Vanhu vakapiwa mota ma-Ford Ranger kuti vafambise ma-directors. Pakashata. Current year salary increase. Gore rino iri gore richitongotanga kudai, so vamva vatemwa nekuti taakuchikuwedzerai mari. Munyasopombonoka, munyasorova murovero wenyu chaiwo chaiwo, munyasopinda pasocial media, munovarakasha, makaguta, mune data. Ma-1 aya. Ma-1 handiziva hangu kuti iwe unoti chii nazvo zviri kuitwa neZANU-PF. But one thing that I will tell you ndezvekuti kangoma kana koririsa, kangoma kana kaakuririsa, kanyanyoririsa, kachinyanyoti pangu pangu pangu, zivai kuti kakuda kuparuka. Ndokutaurirai, zivai kuti kakuda kuparuka. Tichazodzoka kumavidhio aya nguva yatifambei pamberi apo. Ndombokutaurira kuti ingwani gore richitanga ndakakutaurirai wani kuti murovero uri kuitwa nevanhu veZANU-PF uyu hausisiriwo. How can you increase mari yema-workers ebato uchisiya mari yema-workers e-government? Ma-civil servants anonzwisa tsitsi, maticha ari kuenda kubasa bhutsu yakapaduka, zvinhu zvinopisa tsitsi, zvinhu zvinosiririsa. Yeti onzwa rimwe richitaura kuti hanzi nyika inovakwa nevene vayo, simply because they are benefiting from ZANU-PF. They are benefiting from the corruption iri kuitika kuZANU-PF. Ndonzwa kurwadziwa. Mapurisa akutoraramira nehuori parodi, vakamirira kutonyoresa vanhu. Ameno ana mukoma masoja kuti vari kuraramawo sei uko, ana gunners. Ndakambonzwa mwaitaura kuti hanzi hai isusu mazuva ano hazvisi kutinetsa, kana ungori nechikwereti chedu tina gunners ari kuareas yedu, anongoenda unongonokuputitsa tomupawo kati. Vakutorarama netuma-peace job. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zviri kurwadza. Ndonyaya yanga ndangokuigirai zvamanje manje kuti muzvionere kuti ZANU-PF haina basa nemi mapurisa. Tirovei zvenyu, tisungei zvenyu, but basa nemi chaizvo chaizvo haina. Dai yanga ine basa nemi mungadai mawedzerwawo mari. Honai makutokundwa salary nemunhu ari kushanda kuZANU-PF headquarters. The lowest paid ari kuwana $700 US. The seniors, they are getting 3.5 plus to my allowance plus to my gunners mota chi zvinhu zvacho ndo vandogara ndichitaura kuti 2026 dongorera, onera, usasare kumashure. Ndonyaya ndikufamba nayo zvamanje manje. As for me, DJ Wally and the rest of the group behind the scenes, truth is bye for now. Let's meet in the next video.